Mkazi wangu kanipira pachena kuyani mwarufamizana naye. Ndawisa ngurongo. Mkazi wangu kanipira pachena tani mwarufamizana naye. Shurume uke ndamu. Samuni ima yo tingaje kudire pachena ndesoma kanolesa. Akandikudira pachena. No, tani mwarufamizana naye. Chinyara naye. Amai. Makabudi amurumo uri pachena kuti inini ka ndano munhu wandofambidzana naye. Murume wamukuona uyu ano mukadzi mukadzi iyeyo akabva pamba sofa tari 5 months isingagalitesi ndagara pamba nevana achitika ini ndoita basa rekutengesa manzo ndakutengesa murume uyu anga asingauyi kana kumusika asingaite sei kana kumba asingauyi ndokuenda kunoshamwari dzakuti ndiitreserei mukadzi uyu muonoti ari kufamba sei andimukoni ini tinotengesa ndichitengesera vanhu vakasiyana siyana ndokunzi noshamwari dzake mukadzi wako andowana vanhu vakufamba navo waari kudana navo ndoba akandibvunza inini ndikati nahone kana chandikuita sei chandiri kuziva ii handimukunzi ini vanhu vanotouya vachitengesa ndokusvakabvunza musika ndikatoenda naye nyaya yekupolisi polisi vakati aiwa makaita sei makaberekerana nyaya ingaita sei ngaiperi ngaenda kundoikanzurisa ndiwo nyaya ari kutaura changamiri. Alright, Emma. Martin ndazwa muchiti handina ane nguva asingauya nditi achiko kushungurudza chete so mimi amuchitichi machonyaya chete maibata pati makazenda pamukataura munhu kuti chama ndachakuita sei uye ndikugara ndega neumba sindine munhu papana mumwe wataurira aiwa ndina munhu wandikataurira pani pakambozimba yawo kuti zvakadai nyaya yepamusoro changamiri nyaya izvadaro handiti murume uyu handiti nyaya audza vanhu kuti nini mukadzi wangu uye ari kufamba so handiti tikabva taenda kwasabu sabu zvikanzi ndiudze nyaya yako zvikanzi inini ndakanzwa kuti mukadzi wangu ari kudanana namandebvu zvikanzi nasabu kuko mandebvu wacho wakamuona here zvikanzi aiva handina ndakanzwa ndokunzi nasabu kunyaya yako ikai haina chii haina umbo hwokuti wakaita sei wakanzwa kuudza chengamiri ndigifi bangeni ndokunzi vatakati titofungidzira kuti uya kwawaita kudaro waya kunoenzanisiwa nechi nemhuri dzako wakutouya kutota zvikati makutotitaura izvozvo handichatomboda kana nomukadzi shereni handichatoda nomukadzi onagiri kana waona kuti ini ndatadza kukutonga chienda nenyaya yako kumberi maminitsi acho ari mberi arimo. Alright. Shamwari awena givwa wacho haana kuuya angaifanira kunge auya nyaya iyi yaningwa isina kuimbari makawelasa handina kuuya ndasingadzi zvakanaka makauzana ndikatovafonera ivava aya kupurisa kusungera handina nekuda kuti last time tambokuya Unodzidzisa zvokuti ambuya vanosvika kuti amai vangokuonera chama unomboya amai muri munhu mukadzi shoko randabata pamuri ndekuti hamusi one manzwa Martin handikwana munhu achitaura nani itai zvandikaita zvepapangu amai makabvuma ingwani inyaya yekutopopotedza changamiri kuda kukuza amai makati inini mandebvu ndizogara naye ariko kushambwa akazizvozvona ukati nditodzoka pano ndikazogara nemwana kusvikita vana inyaya yekutopopotedzana changamiri vakamai hatitauri kudaro isusu titaura zvinobatika mandebvu uyu haako izvozvo titombo muzoti ari kupi akaenda hamuti mumuzeti ari kupi
iye ndiyaitoziva changamiro kuti ari kupi nokuda kuti iye ndiyaiuya nenyaya iyi mama dzokai sanyari tisei yacho toti kupruvhe amai kuti chiure chiripo pane chiimamemaikuita mama munoinyumura hozi nini munomuka umwe vari kuda kuti inda kudzokera kuzogarira vana vangu mandevu ndiwo murume wangu watogara naye kushamba vachidaro vakona kudzokera kutanga Olha, não é muito. Não pudei. Aku jangan ngira kita kalau sudah tempat jalan Mari. Aku tidak sudah tempat. Kamu tidak. Amai zaman juga sana begitu. Juga sih. Dia jauh sih nak usul, aku usul kiri. Kamu nak apa? Merumunya, aku sih siapa? Unaona bisa ndio bisa kwesa rumi uya anabura tukachitutsa aitorwiswa kuri chibhutwa changamiro unenge watobvunguka unozwa kuti murume akandirwadzisa nguva yakareba manhu achienda konotora mukadzi wake akandirwadzisa nguva yakareba manhu takaenda kwagizi chakandienda kundikana kwanomukadzi atichadi asi uya akurasikaiziva izora bhatai zvinopera oraiti amai murume wenyu ati achabuda bati kana asisabuda pazvokuchita isati manikidzi munhu kana asisabuda pane pambokuti ndinonota pa ndakada kuda isoka apa ndinokutendera pambandotenda kuti murume kana achiti abuda mupeshere Vavauza zamarapi? pamando awachisi anzidaramba nenyaya anzi handichakudai nokuti andimadihuri Nechifu, taura izvi. nokutuka kuti unotuka here nini handienda torwadziwa mama Mapunda pinda munotuka here. ndototuka apa ndakusunungurai amai ava vanashuga vavo ibva maisa propacheri pamusoro chakamira kumariri uda propaisa ngrenyu repropacheri samuel babaye kutukavo isai nge propacheri mwedzi kapisa 24 pamusoro changamira ntaure zvangu nokuda kuti zvingatopedza time
patinotenga zvinhu zvedu totenga zvine kuvaridzwa zvenyu handidi kuti tipedze nguva tichifamba changamidzi zvinovaridzwa zvenyu iye anotozviziva tinge tikatoti ichi ndechanenge ichi ndechanenge hazvina kana tikakawa asi hazvikagatawo isusu toenda zvipa mutemo zvese zvakakwana mazita munonzani Sabina nani Morris Mwilini munongosangana zvinhu zviri munongonyora zvese mowaitokutuzisemura kudai semukadzi nemurume mapeisa kunabvisi yakanyanya sereke vanhu vokutukana nokurwa patauti havasikuya kudari saka ndaitoda madhipotsa edu kumboipaishe ndokuti vaziva nokukurutsa yavo vatokunyoza kurutsa kuitwa zvakaipa sakoda discipline iko saka ndapedza munova mapasamuna ndinepanzi yapera ndamosangana vamanosaina rachimbogarai pasi varedare garai papo. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.